aumbuva wakachema kuti uchema nani ndiwo zvazviri ndiwo baba kwakuzvare baba ndiwo zvazviri because dai zvaita kuti ugochuza baba wako kudenga vamwe vana baba dai vasina vanhu iwo baba vavi aunoonaka vachida kutenga bhandi ravo kunapo but Mwari ane nyasha dzanira angopo mwana dai vana vaichuza aivo vamwe kuti avadhedha ndidavo ingori bhandura vanoramba dai baba vaita saka Mwari ane nyasha anongoti nowe kana wangozva vemutorire vanhu baba vakazvichinjika chifeve chodhoma vakazvichinjika jefuta ane chipo chake but akazvaone chifeve